Kaswai zvakare vana vaMwari, mufanira kunge kuchingamidza zvakare kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor. Pachirongwa pano tiri kuda kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tiinayo inopindurika nebhaibheri iri mibvunzo ingabve mukati mebhaibheri. Ngatisunungukei kuramba tichitumira mibvunzo yedu patinenge tapindura zvisina kunyatsojeka, zvisina kunzwisisika. Musatya kana kunyara kuti pastor ina zvinonyatsondijekera, mati kudiko zvakati. Zvinotibatsirawo nesusu kuno kunyatsonzwisisawo zvakare mubvunzo wenyu. Saka sunungukai, chirongwa ndechenyu, tinenge tichiedza kubatsirana sepatinogona napo. Takupindura zvakare mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu panapa. Uri kuti iyo, unai pastor, kana munhu wawakatadzira akafa usati wanokumbira kuyanana, unoita sei? Unoudzani? Nai pastor, ndatadzirana nemunhu inini, but ndandisa ndatoenda kunoti sorry, ndinourombo ndiregerereyo, munhu wacho obva afa. Ndoita sei? Ndochiudzani nyaya dzangu? Ndakutanga kuerenga kuna vaEfeso, Ephesians chapter 4 verse 26. You know, to be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your wrath. Tsamwai asi musatadze muri mukutsamwa ikoko. Uye musatendera kuti zuva ridoke muchiri makatsamwa. Kuirawo kuti pachiKristu Mwari haatarise kuti muna muKristu agumbuka, either atadzirwa kana kuti atadza, akatsamwa, atendere kunoisa musoro wake papilo kurara asati agadzirisa zvamutsamwisa. Ndo chinonzi chiKristu. Usamirire kuti iye ngaatanga auya, azviti kana asati sorry ndandisi kuzwa, hachizi chiKristu. Saka zvikonzero zviviri zvinogona kusvika pakuti munhu asvike pakufa iwe usati wakumbira kuti muyanane. Number 1 inogona kunge iri pride. Une chindini, unozvida, uda kuti iye atange kuuya kuzokuti sorry, iwewe haudi kutanga kuti hama yangu paya hapana kuzomira zvakanaka. Saka unotori nemweya wadiablos, because baba vechindini vepride ndiLucifer. Ndokusaka zvirevo ichiti pride comes before a fall. Saka ukaona uchitadzirana nemunhu zvokuti munhu anosvika pakunofa, unless kana yaita accident, kana atongoto muchipedza kutadzirana chibva atotsikwa nemota paroad apa, maybe I would understand that. But ukaona uchitadzirana nemunhu zvokuti munhu anosvika pakunofa, unzi ningi uye akatozofa, usati wanoti sorry kana kuti usati wati shambani ngatigadzirisane, une chindini, une mweya usiwo. And Bible kuti musatendera zuva kudoka musina kugadzirisa nyaya dzenyu. Hazvitotenderi kuti unokaunda 3 days, 4 days, 5 days uchiti wenda kamumaka uya haini kubva gore rapera pakangodai nanhasi handiri kumuona, hachizi chiKristu. Don't find pride in not forgiving. Usadaro kana kuti in not asking for forgiveness. Hakuziwo kunzi uri murume, kuti handimuregereri, hazviiti, hakusiko kunzi uri murume. Mukaverenga zvakare Matthew 5, this one is strong. This is Christ himself. Verse 23 kuenda pa 25 inoti iyo, therefore if you bring your gift to the altar and there remember that your brother is something against you, leave your gift there before the altar and go your way. First be reconciled to your brother and then come and offer your gift. Agree with your enemy quickly while you are on the way with him. Now, this is very serious. Handifungi kuti munhu anofanira kusvika pakufa usati wagadzirisana naye kana matadzirana. Because kana patomboita time yekuti wapfugama kuti unamata, hanzi naJesu, paunoda kuti ufugame, because altar inzvimbo yemunamato, kuti unamata either kuchechi kana kumba, paunoda kuti Mwari Baba tipewo zvekudya, usahanzi paunongofunga kuti ndakatadzirana naningi, ndakatadzira ningi, hanzi chimbosiya zvemunamato iyoyo, enda unogadzirisana naningi. Saka munhu wese anozviti muKristu anonamata daily, hazviiti kuti uite 2 days usati wayanana nemunhu wakatadzirana naye kana uri kunamata. Because Jesu Kristu atodzidza panapa munamato wako hauna kwauri kuenda. Kana ndokusaka ati chitombomira zvemunamato nekupira zvoda kupira, enda unotanga wagadzirana nehama yako first. Saka minamato yese yatiri kuita, kuenda kuchechi tichinoimbisa, tichinoparidza, tichidini, tisati tatsvaga reconciliation nevanhu vatakatadzirana, it's useless. It's pointless. Hapana zvatiri kuita pamberi paMwari. Minamato yedu ingogumira murufu. Saka musazoti heni maka izvi zvangu zvisiri kufamba, ni maka hazvifambi, because iye muri kutyora a very plain principle. Kana ukarangarira kuti nehama yako wakakonana nayo, siya zvekumbonamata, tanga wanogadzirisana nehama yako. Saka munhu haafaniri kusvika pakufa iwe muKristu usati watsvaga nzira dzekuti muyanane. Hazviiti. But let's suppose zvaitikawo zveshuwa kuti munhu uyu asvika pakufa for a good reason. Maybe wanga uri on your way kuenda kumba kwake, wotonzwa kuti afa.
kana kuti abva atsikwa nemota pamangotukana paya. Mubvunzo wati ndinozoudza ani pakadaro. 1 John ndoda chapter 2 verse 9. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Saka zvadaro zvaitiko zveshuwa genuinely for a good reason, still God can hear your prayer. But God will not hear your prayer iye munhu wacho achiri mupenyu. Chimbonotanga wagadzisana nehama yako wozouya unamata. Ndozvataurwa naJesu pana Mateo 5. Asi kana for a good reason, for some reason, zveshuwa hachiko munhu iyeye, and God is faithful and just. He will, if you confess now, he will hear your prayer. But ngatidzidzei maKristu kukurumidza kukumbira ruregero. Ngatikurumidzei kukurumidza kuopen a way yekuti tiyanane nevatinenge tatadzirana navo. Ngatisatendere zuva kudoka tichingori takapfundumwara. Ndo chinonzi chiKristu. Todaira kuti tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.